Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pa this YouTube channel yokusubscribe mahara woturn on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muzuva ranhasi ndine speech iyo yaziviswa naVaNelson Chamisa apo vachi, pavanga vachiti inini ndakaramba kudeura ropa hapana ropa randichadeura vanga vachipa speech iyi panhamo yaGogo Chihera. Ndo zita rinozikanwa richishedzwa Gogo Chihera. Kune vasingazive Gogo Chihera dakumbokuisai ka short video kavo kavakabuda vachiti ndavhotera Chamisa. Ndatimbokaonei. Ndavhotera Chamisa. Ndavhotera Chamisa. Next video ndorandakuda kuisirai full speech yaNelson Chamisa panhamo yaGogo Chihera. Ndokumbira kuti nyore mucomment section kuti rest in peace kuna Gogo Chihera, ndavazorore murugare veukama ndatichemei netariro vari kuvigwa nhasi muzuva reFriday. Much love. Men and women, young and old, rural and urban, I salute you for your courage, efforts for change, hard work, as we quest for a peaceful and prosperous Zimbabwe. Ndakati handidi ropa, handisi kuda kuinda kumaoko angu nokuti tapedza basa repanapa toenda kuna baba. Vanoti Chamisa ndakakupa mukana, wakaitei netarenda randakakupa? Ndofanira kuti baba ndakayambutsa nyika. Pakanga pasina mabasa, makambani akavhura. Painzi hapana basa, pakunzi hapana munhu. Ah, imi ndoda kunditi Mwari, pakanga pane maroads akanga ane mapothole, ndakanogadzira akava mahighway. Panga pane zvitoro zvakanga zvichibata vanhu chibharo, ndakanozvigadzira ndikabvisa ubhinya, mitengo ikatanga kugadzirika. Ndo zvinofanira kuva nemutungamiri. Kwete ndakauraya vatatu, ndakapfura vana, ndakasunga vana vanetsa. Uri ani? Upenyu ndehwaMwari. Let us appreciate gratitude to everyone. I'm here to salute Gogo Chihera. Salute kuna Gogo Chihera. Salute kuna Gogo Chihera. Vakabata kubata kwakanaka. Vakarwa kurwa kwakanaka. Vakabata rutendo up to the last minute. Zvino vamwe vatinofamba navo vanofunga kuti kupinda mupolitics kudya. Politics is employment. No, politics is deployment. Politics is not a job. Uh-uh, it's a calling to help and to give. Kana uri mupolitics kuda kudya, ndimi matinetsa kusvika patasvika pano. Isu toda vanopinda mupolitics kushandura upenyu hwe kubatsira chii, kufamba nechi, kugara muchi, kuchiremekedza chii, kuchisimudzira upenyu hwechi. Ndo politics dzatinoda kuona isu. Mwari maitira vakasiyana nevanhu. Munongokaruka mati, munongomuka zvati. Aiwa ka, shall I prophesy? Musaore moyo, musarase tariro. Nzwai chokwadi chokuti Mwari netariro yake hainyadzisi. Kana Mwari vakati zvinoita, zvinoita. Asi kana zviri zvemunhu hazviiti. But kana zviri zvaMwari zvinoita. Saka mazira andinoita ndeyekuti zvingaoma, zvingarema, asi zvinoita chete. Ende ndinokutendai vana veZimbabwe. Ndinokutendai the likes of ana Gogo Chihera. I can never be able to thank you. Commitment yenyu to peace. Zimbabweans are peace loving. Vamwe voti no, ngatitezwe kuMozambique, muri kuita semukuru wedu. Aa, isu tinonzwa denga. Fambe fambe tere. Kuti Mwari muri kuti chii? Fambe fambe tobvunza mweya. Kuti Mwari muri kuti chii? Fambe fambe tonzwa denga riri kuti chii? I can tell you kuti hatisi kure. Mviro mviro dzamuri kuona idzi. Mugomomo mune makudo ari kuratidza mimba iyo, kurakidza kuti wada kupona. Newe tsoko, zvino uchapona here? Newe ingwe, zvino uchapona here? Kunoponewa chete. All Zimbabweans, thank you very much. Pane vari kuona vari kungopoza ye zvakadero. Unoona munhu anotatara kubva mangwanani kusvika manheru kuopoza opposition, kuda kuva alternative yealternative. Munhu akadaro kurwara pfungwa, uye ari kubatsira uyo aripo uyo nokuseri. Zvinoisa hatinetseke nevanhu vakadaro. We ignore such nonsense. Isusu we focus on the sense and direction yatinayo. Musanetseka, hama dzangu. Nyika inoi isu hatisi kuda kuitonga, hakuna wakapara mhosva, toda kuitungamirira. So vamwe vangati tinokutongai, kurasika, nokuti whatever you don't know the purpose of, you abuse. Ukapuwa pfuma usingazive purpose, unoabuse. Ukapuwa nyika usingazive purpose, unoabuse. But ukapuwa simba neauthority and responsibility uchiziva purpose, you won't abuse it. Allow us kuwana mukana uyu, nguva ichakwana. Gogo Chera effort is not in vain. It's an investment. She invested in the future and I know that our God is in it. We are in it, you are in it, and Mwari vari kutivi rwedu. Nobody has ever fought with God and won. Hakuna unorwa naMwari akakunda. Tiri kutonakirwa nenyika. Go, go. We have done our best. God bless you. God bless your efforts. Your name is in the annals of history. Vakaenda vana Tsvangirai, vana Ngomo, vana Tongogara, vakarwira kuti nyika igare zvakanaka. We join you in this effort, in this life, kuramba tichiendera mberi zvamaishuvira kuti zviende mberi. Rest in peace, valangoxolo, qhawe lamaqhawe, gamba remagamba. Go well, Gogo. We love you. Tinoziva vhoti yenyu haiori. Vhoti yenyu yamakatsveta, makatotsveta, haidzokere kumashure. Tinotenda, Gogo. God bless you. God bless you all. Maita basa.